pane mashoko ari kuda panguva ino ari kunongwa kunzi aiwa the business entrepreneur week nochivhayo panguva ine ari kunongwa kunzi he is fearing VP Constantino Chiwenga nekuda kwemashoko ari kuda panguva ino achionekwa kunzi every time the Zimbabwean leader aiwa leaves Zimbabwe these guys vanoshaikwa vanotodisappear and the worst part kuri kuonekwa kunzi mutungamiri wenyika yeZimbabwe sepanozikanwa panguva ino ari kuChina kunokwanzwa vana week nochivhayo they also spotted there. Sanabina mashoko ari kuda panguva ino achitaura nemacritics at the ruling party ZANU-PF not more subscribe or like on the bell icon. Timta Bend Majara Jeros right anobuda nyora achiti usually when Chiwenga is in charge Wiki Nochivayo Christopher Mchangwa go on the run only to return home when Mnangagwa is back. Chivayo is said to be currently taking sanctuary in South Africa while Mchangwa is in Namibia. Can Nick Mangwana confirm if it is true? Do mashuko anoita panapa na Majara Jaros ari kuti Nick Mangwana can you confirm this kuti chokwadi here. Pana panoposwa mapictures atenda pa social media ana Wiki Nochivayo achionekwa aiwa ari among the delegation yemutungamiri wenyika aiwa kunana China nedzimwe nzvimbo dzavari kushanyira right. Pakanyorwa pachinzi why is say Wiki Nochivayo on a study trip to China. Tinopinda my number of comments. I don't know people they are commenting on this issue. Anyora chiti Chiwenga can arrest Mchangwa and Wiki now as acting president? Question mark. Arike achibvunza pamusoro mashoko ataugwa na Majara Jaros mwanopinda achiti reliable sources as it there are dockets ready for implementation and the bulk of Zvigananda are well away. Hence, ducking and diving. Mwanopinda achiti making matters worse, he is there as what really on government business question mark. Arikubvunza pamusoro pe-involvement ya Wiki Nochivayo on a state trip among delegation yemutungamiri wenyika. Mwanopinda achikomenda achiti but this is nonsense. Chiwenga will be in power for how many days? What can he possibly do without declaring him an enemy? If he had a move, he would declare himself president and issue arrest. On the other, if he has a play, he doesn't have a move, so he can't play. Everyone knows. Mwanopinda achiti enda kujaira kuita offside. Chivayo is in China. See delegate. Mashoko anobuda nyogwa panapa aiwa nemacommediators pamusoro pe this issue iri kunongwa kunzi aiwa vana Wiki Nochivayo kuri kunzi vanotya VP Constantino Chiwenga. Tiudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Pinai comment section medu, subscribe or like, chita on the bell icon.